Makadi muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita pachannel yedu ye263 times nokupai nyaya dzinosuwisa dzinofadza pamwe nedzinokatyamadza. Nhasi tauya tashanya tiri kuno kuEpwe, tauyawo kuzoona mukoma Freddy Manjalima. I think vazhinji venyu munovaziva vachinzi Kapfupi zita ravanoshandisa kana vachinge vachiita basa ravo. Mukoma Kapfupi tinokuchingamidza pa263 times. Tanga chitika makorokoto tikuona mudziyo uri kumashure. Okay, timatenda ivo vachibvayo kuti tirangarirawo aiwa kune maartist ariko agara ari muindastry kwemakore akatiwa. Funga tichitanga mungangotanga nekutaura muchidimbu kuti makatanga sei asi panyere kunge muchizonzi mareputed chii chakaita kuti munge muchida kuzoita. Handiziri chakaita kuti ndizoita asi ndingori nazvo kuti ndakatanga kuacta ine purpose yaitoti purpose zvimunguri mandiri zvekuti zvedhirama zvinguri mandiri kuti ndikatotaridza kuzviita ndinoda kuti pane chinhu chasingavita saka kuti ndiite purpose kuti ndakaitira kuti ndizoacta kuita kuti ndiite business zviri mandiri. Handina kuenda kuchikoro kwazvo asi ndakada kuchikoro kwazvo ndokuva ndaiti ndakatanga kuti ndatanga riri kuchikoro kuchikoro ndokuchikoro ndaitoitawo madhirama kuchikoro kana zvinobatinana nevamo tichingobatsirana ndachienda productions nyamakaita madrama munonyatsoti haya ndakabata munonyatsofila kuti hayo hapa ndakabata masi hapana ese nekuti ese ipo ndakatadza ini ndakatadza haunozoziva ndivamo ndichi wakagondekwa ndepako because ini handingaite chinhu chandisingavafungidziri asi ese ndakatadza asi akanakidza vanhu ndiyayo. Tiri mubasa renyu reacting toziva kuti munoita futi muchiimba zvakamirawo sei muno muZimbabwe zvinobhadhara zvine mari here? Ini handishisadza handishayisadza kubvira nekubvira nekuti kubva ndiri muna First Street ndopakanga zvakaoma asi sofa mhuri yangu apo sadza handishaya ende hapana basa kwandinoenda ndo basa rangu. Ndaane makore funga kuti 20 something years ndichingoita izvozvi vana kutoenda kuchikoro kutopedza ndirimo saka ndifunga amene kana sikabhadhariwa handizoti mari yacho inobva uko. Alright, tiri panyaya yeacting iyoyo matine nezvimwe zvinhu zviri kuti nina mhuri yenyu hairari nenzara zvii zvamati maitawo zvokuti mungati ndakaacta ndikazoitawo zvakati zvinyatsobatika munyaya yeacting ndomapa midziyo yangu mukuiona midziyo iyi yakauya neacting iyo but hakuna hazvinazvo mari so midziyo yakauya but nemastrains anokwana 3 imwe ravo kutanga imwe ruzasi kunzi kwachinzwe kuti imwe iri kuivins kuita imwe iri kwanzi kumutamba kutakuenda kutamafausa zvinofadza zvinoinspire vamwe vanenge vachitawo basa rinoti nokwanisa kutoitawo kuti zvinobatika mutaura nyaya kuti maita mastreet theaters chii chakaita kuti muzooneka? Handina kumira kuti theater but makore andakatodza ndiri mustreet ndakaisoona kuti ndinge ndichimachua because ndakatodza 10 years tiri muna First chiumba zita mbudzi kubaya kubarira pavanhu kuti titande muchiimbwa saka ipapai taitotsvaga kuti tingaiti sei vazizive because handinga kuita dhirama ndirumbo vanondiona ndiani saka taita pane vanhu kuti vanhu vatione kuti hakuna vanhu vane zvipo zvakadai vatalensai laki kazebc yationa kuti tiri mumwe sadakatakati toende tiri mumba hapana aitoa asi hatida kuti ndakasiya sukuita takanovandudzwa madhirama acho kusvika takuitawo mudzimba kuti ndakasiya ndikona kudzokera kwenitime kana ndakuzvifunga. Saka tichitarisa pamusic yenyu yamakamboburitsa nemamwe madhirama amaita toona pane imwe character yanga iripo yainzi Mainga. Vazhinji vangoda kuziva kuti une ukama hwakaita sei naMainga.
apa kunga ngodzokoroza woto asi pa video song ye ndakatotaura ndoti ava ndo adzimai ndo madzimai avo ndo vanondibikira ndo vanondowachira ndo madzimai avo ndo madzimai. Okay, sezvo ndaona patatanga kuita video ine tanga muchikorokotedza sei kuti uchibva izvo zvakakuita izvi mungada kuti kudii akunyatsotaura tiri painterview negift yamakatsipa gift kana nenini ndondishamisa ndondofuna vachibvayo vanitoziva kuti kune munhu anodzika futi achidinyukura munzvimbo yakasara ino vachibva kutora vamwe vari kuporodhera vanoonekera inovatenda chaizvo ipapo vatenda chaizvo vachibvayo nehurumende yedu yenyika nemutungamiri wenyika anotobatsira kuona maartists aya zvekutendai chaizvo murambe makadaro first time in history maartists kurangarirwa kuonekwa sevanhu nyika yedu yeZimbabwe kubva ndatanga arts chishamiso ichi tokutendai chaizvo vachibvayo. asiwo kupuwa kwamakaitwa mota kune vamwe vanoti hanzi unenge watotengwa nawe nezvimwe zvinhu zvaunenge unoda kuzoitawo pamwe zvinenge zviri independent muupenyu zvinogona zvisakwanisi sezvo unenge une something chaunogona chimungada kuti kudii vanhu vanoda ndikuti kune vamwe vanoti kana uchinge wapuwa gift semapirwo amakaita pamwe unenge uine zvinhu zvaunenge uchida kuzoitawo muupenyu zvapo pamwe zvakasiyana pamwe zvinogona kuoposa zvinenge zvichidiwa navantu pamwe vari kuti hanzi unenge watengwa saka unenge wasiya uri pakona kuti uchakwanisa kuchinyatsokuziisa ungada kuti kudii kwanoda zvimbudziso zvakadaro vachibva vari kutambidza amene kangoneka kune vamwe wakanzwaro vanonzi gwensi chipanga vasina chipanga paipa bhuku rako remota iyi mota yako ine license here ibva pano endai kupa maona saka kana kune vamwe wakupfurudza izvozvo havasi panzvimbo havasi kuno nyika vamwe vari kuMozambique saka mati makapuwa bhuku remota zvese zviripo tikati tiburitse zvimuratidze muri yeZimbabwe munotoburitsa izvozvi aishuwa chokwadi live inotora bhuku torai bhuku timuratidza muri yeZimbabwe kune vazhinji vangoita hanzi vanhu kune kunyari kupirwa kungotenderera kuti vamwe vanhu vari kupuwa mota dzinezama toda kuti vanhu vabva vaona zveshuwa kuti tinawo mukwamba kapfupi panapa bhuku remota vanaro gai ritoro izvo mashoko ayakutenderera asi kutaura chokwadi muri yeZimbabwe zvinhu zviri kubva pachena nerudo nebhuku racho nemutero wacho zvese ipapo kuvanzi enda hapana chavanoteera vari kuappreciata kuti makadhonza makaita madhirama akawanda masocial media kubva muchidhonza nemakore atadhonza kuti muindastry vaikorokotedza kuti tokorokotedzai hapana pakasungirira kotongopiwa mota yako nekutoenda kumba zvauchaita nayo ndiwe unozvizivawo saka ndoona chiri chinhu chikuru chiti sori kuna vanhu kuti sori vari kuita manyepo aya tototi sori kwavari iyo kuti vataura manyepo aya pamani kari mashoko egodo nowanika pamukurarama izvezvezvi muri ngozviona muri yeZimbabwe mota iri nebhuku hadzisi dzengoti vanhu vanongopuwa votoenda bata anyatsoona muri yeZimbabwe ndofunga muri ngozvionera mota idzi nebhuku mapepa ebhuku remota yamukoma tatoripofotimanjarima mota yavo chaicho asi zvekuti kudii afunga muri yeZimbabwe yasviona aiwa hatashona tofunga tichibva hedu panyaya yebhuku ichi vangoti mutaure kuti nyaya yemadhirama nemusic muri yeZimbabwe ine zvaingatarisire nguva pfupi inotevera apa chavangatotarisira another half album was last year zvingopinda gore rino remajanuary ndabusa 3 masongs half album tozitori paredio takatoteerera vanhu half album then half album gore rino ndapo matambudziko munosanganawo nawo munyaya dzeacting idzo dzekuiredza unomusangana matambudziko agara mari yagara inongoshaika munhu wese inongoshaika so chinhu chese imari
asi mari yagare tosheka munhu kana vamabhizinesi anozokwana kusvika anobvisa kuita ndamari. Saka ndo matambudziko anoita zvinhu zvinguva zvisafamba inyaya dzemari, asi tinotraya kusunza kudhonza. Apa ndingati tiri kunetsa hazvanyatsonetsa ndiva kuti mafesiti mwemwe ndo painetsa zvakanyanya, asi pari zvino ndakutoziva kuti ndiri kudai sondofamba nedzimotikari ndoita senda kutombovaka apa ndione ngati matambudziko aripo, asi mari yagara ingona inongonetsa. Ndakadaro ndofunga hazvibatiri. Kuziya muchitanga kuita zvemadhirama izvi zvakaita sana The Notorious ino yainzi G-West Malapians ndakatoionawo nechimhanyanyisa madhirama iwayo mainge muchishanda namukoma Maraba. Izvezvi pamaproductions enyu matsva makazombovabata here kana kuti makazombomboshanda nawo pane zvimwe zvamuri kuita? Ini handibate munhu akasiya, kana wakatosiya hauna kudzingwa, wakasiya company, it's my company, kapfupi investments. Mizoka ada kupindawo kupinda unoda mbiri yako, unoda mbiri chacho ndi bridge ndokuyambutsa mbiri yako ukabva kuenda ukaenda madhaka ako wabuda matiri muno izvo zvako izvo. Saka takashanda navo wakabuda magitari vangasiri kundati ngomira apa kuti vazive miziki tinofamba sei, but hapana chaakanyora asungana wana yakaimba kana wani andaika kapfupi investments. It's my company. You know my management. Nega. You know orchestra ndozo. Kapfupi ndi orchestra ndozo. Hapana was my ngani orchestra ndozo. Maraba kapfupi ndi orchestra ndozo. Ndipona with the company. Saka kwa ukapinda huko kwa kumbira basa upinde uona ti wane mkulumbira huko. Musumuka ne mkulumbira wenyu mwende na wewe mukata madaka ndenyi iko. Saka ndo mamira zoketa chi. Achakaita. Sikune runyere kupera kufamba kuti mukoma Maraba akasikunzwa zvakanaka nemavideos ari kutenderera pasocial media. Ungada kuti kudiwe nemi semuna akamboshanda naye toza kuti ndimakatotanga ina mukoma Maraba kushanda naye semfana ndiwa makaguma. Uri wagara unongosvika pamunhu kana kwandiri ndingotonga ngwewe. Saka munhu ari kubatikanawo akudzimbikanawo sezvo munhu angatone makore abvawo kwandiri kundizonyanya kufollowa kwaari sere life yake kuti ndiri nemhuri yandikatarisa kuna Maraba uchimidzi mhuri yangu nini ndakutoisiya anomuona mai asi angari padhuza taiti ende kunzi hama dzedzofana mbofonawo koma ndozvai kwamira ndikaenda sina kuzwa uko ndonziwa wingei munhu wakasiyana naye munhu akasiya basa akuitira zvinhu zvake inoona mai. Saka kuti ndiende ikoko kunge ndatoziva ndatoudzwa ndasumwa bozi ndiri tori mutorwa kari nditori mutorwa hatirimbozivana kuti imwe kumusha kwaanobva kupi takangosangana mustreet for the business yakupinda kadai nokura kwakaita uzoitawo auziita zvinhu zvake the late Babaraz naapiri vakati wandewande vese street yave ndokwangatoenda chito zvenza ndokakanopinda ikoko timu rechi anomaona mai. Saka nguva yekuti nditeresewo kuti kandototi mazhakato tesewo kubhenjera macheso nguva iyo unoziva kuti unongatova pastress because makutarisisa kuti titarisei ukuyo uchinzi mai ngandofana kutosiya vane nzara takatarisa zvamukutaura munenge mandiomesera chaizvo chaizvo. Ungada kuti kudiwa kune hama dzawo dziri kuti vanhu vakashanda vese nguva yemadzidzo yakusangana navo Maraba ifanira kunge vaipowo vachipawo handisi kuti kubetsera kupirwa vavanenge vachitarisira kwamuri. Ungada kuti kudiwa izvo zvakadaro rubatsiro ndofunga takati tikatobatsira mazuva aya ndikasvika kwedu tukasvika ndikatora foni ndikadai batsirai mwangu tasikashandi tese baba rudo rwangu ndiko kandova ndazoudzawo sekubhanda mungajekesa kuti makanyatsovabatsira sei vama. Ndakakumbira zvinji reZimbabwe kuti ribatsire munhu batsirai mukomana waduwe hatina chekubata chandikati kurikurudzira kuti imimi seimimi watoriwe nawo ndimotoziva kuti vakuru vari kupi kwaya kuti rubatsiro kwandiri nini ndichitopihwa rubatsiro nawo chivhayo hamune mutondiomeserawo bozi ini ndatobatsirwawo ukaona. Saka
basi urutoda imi umwenda pari utaura usipa social media kudai uziva kuti akatema paya akatopiwa pashenja vakapindira imba yakatovakwa ndini nemba ina shugeta na blasera takata zvezvi yakatobatsirwa akatata bho zvese right ngasiye doro nodhaka iro musomboti yawo ngoda kubatsira ndo advise yandikati kana chechi dzipindire ipa paya kuti kana hama dzachi kwavari dzitopererwa wadapa kuti utoro wakapfuku andobva kumalawi kusalima ndikumushoka kandi kuzive ndikuziva kuti anogara mwekwe ari munamba yakati atambatsira pabva ratobva zvinhu zvato right abvazi dzosere futi ega iye mukuru futi iroro andimukuona mai ini semutorwa wendoitawo sei uchipinda kutosiya family yangu tuli kuafuta munhu asike wabereke wakoma wakamutadza what about ininiwo zvangu mwana wako manje arimowo zvangu ndinopindira papa kana mutupu wakandiuzive saka kushanda nemunhu imhosva here ngakubvunzewo imimi sajournalist pakaoma ndofunga mashoko amungada ngotaura kumhuri yezimbabwe yekupedzisira takanangana muindustry yenyu yekuimba neyo yeacting nengopawo maybe hint kune vamwe productions amati ari kuuya kana mine vamwe makafeature vanonga tikaposiva vangava maartist vangava nokuacting tichiclosa program yedu ya program yatikatipa pachinja chakati feature chakatoshuka kudhara tifunga taishuta rini drama rendini asi 4 months ungarane 4 months rina shugeti rina anzani butterfly rina piri aripo futu zakaripa watakatanga kuita naye kutanga kutasati tiri vaviri pavanhu iyo takatanga kutanga mai matrabulu ana marabha ndio mai manje the former West Street Theatre ini na piri marabha akazi amwana vai mai manje ndio kune mabhizi na mai matrabulu ndokuchame marabha kwanga ruswa asikakanganisa woziwaza mwana takarira asi nokuti ngasiye zvinodhaka chekudaro otedzera nezvi vatotana nachiremba chinowanza kuti zviiti ukaona hama dzake dzichitadzawo zvakuda wechiye chekupindira pada munamato wakasimba bhozi dai ndaigara naye pavana anogara kudamboko toita kugore singaonani uzomuna kuti afuta vanhu pagore ka1 usvikawo pana ndinombosvika uko munotomboonana namarabha ana foteza papana anafoteza papana anafoteza papana painzi afa ndarimuona ari apa akatoya ndirimumakozisisi ndatomutaura mota tamusiya kupinza mukumba kwangu ndichitopfuura chitogadzirwa mota akatopfuura aitaura zvekuti vada kudzokera muindustry anongotaura mutaurirewo but munhu wekuti zvaanotaura pabhasi asizvo zvaanoita se zvaanotoita ingaa utabuda kuinterview kuradio vakanzi kuva marabha achiva kwakadzoka mavatambira the door is open saka munhu anoda ukuru andiziva ukuru unogadzwa nashe ende hapana mabhuru anotonga rimwe muchete mashoko ekurayira samukoma ekupedzisira apa tapendera chiprogram vanoda kuudza kuna mukoma ndoti kune mumwe wangu mwari vari kunyepera kuita nzee vanza washaya waita sei izvo ifukadzawo pamwe vamwe vanhu vemasocial media vada kubhustawo mapeji avo nezita rechi remukomana saka anotonga ndimwari marapa mwana mai vangu vanotaura vangataure zvakati asi kana chiremba ati ngatiitei zvakadai ndokukurupira chana chamama totedzera masoko anotaura nachiremba tombozosiyana nekadoro ako kavakanzika kana mweya kumbokasiya kana uchiri kukamwa mwana wamai vangu I think life goes on saka usawara mwana wamai vangu iniwo netobatikanawo ndezvekuno saka hapana zvandingazitokwezi kana sina kuzwa kuti mwana aenda kuchipatara ini ndosvika sei ndozonzi waudzwa nani kana pakatooma
asi tozungudza kuti aiwa ari kuchipatara kutotora ngosika mwana nesona ziri pasiri kushanda vese. Saka mwana wamai wangu getol soon tichazamawo patozamawo kubvunzawo vane mudzimari avo vabatsirewo kuti zviite sei zvifambe. Inge takambobatsirawo paipa tikakumbira vanhu vakadai so vakafamba mibhedha ikauya chikafu ikauya ana mai tute vakabvisa mari zvese imba yakavakwa patasiyawo zve kuinazvo. Saka hamiri zvakazofambawo sei zvazvedzinza manje izvo isati tapindira opposition muchi maslave. Asi get all soon mwana mai, get all soon. Ngavaita achibatawo hama dzavo vachiudzawo nyika kuti ndozoita sei ndozvati pane maraba. Asi yekunzi maraba akafa anga ari panapa afa pana 4 days ati maraba chienda maraba itochigara pamba. Saka ndo mamira zvese zvakaitawo iniwo ndaitawo mutorwawo chaiche kuti ndotoshaura kuti ndotangira papi dai ndaizivawo kuti ani mutupo wake ndiani aikwanisa kasina kuzwawo kuzi munhu ari kurwarawo munhu asiri kushanda kunoko ndonzi uri kumhanyira chii zvinodindiretsei unosumwa ukasumwa munhu unosvika ubva wasvika zvino kusumwa ukasvika pakasvika demo paroti murikuzvaona. Saka apa inyaya kuti mukutoomeserawo inini mwana womunhuwo zvake pamusaka peumwe life yeumwe munhu akuzvikanyirawo futi life yake ega murikuona. Saka zvinhu zvikutondirwadzawo pamunhu mbuku dzaindaidzi kuti kutsutotsura naive mwana wamai wangu ngatifambise mwana wamai ngatifambise kana mwana patai parishanda tese was good bo zvekuti vakazotorana nawo avo ho hapana nosora ngota zaise zvese zvari kushaya havana clean upenyu vanobona yavake nelife yavo wose kucelebrate chivo chatokurudzirawo kumaartist please zvinorema asi let's try kuprotect our life because life yacho iyi inonzi ndiye ubenzi saka tofanira kubvisa ubenzi wacho iwowo kuti ive vanhu vanozoona kuti aiwa madhirama nemusic zvinhu zvinotopa upenyu ani makwaona. Saka sazokuita chero zvawangofunga kuita artist unotishoresawo vamwe kuno hairi nhamo kuti totrai kutovharidzira nhamo anzokwa hembe yako kaigezegeza kuzo nhamo haioneki manje kubva kuti hembe yakadzira dzine tsvina uri artist uchifamba murodhumo pese pese uringoonekwa ukuita zvinhu zvisina nematuru that's very bad. Pari kuti dombo mwana wamai vangu kana munhu muarea medu vapera nawo varikuda kunga kutopenga nemutoriro mutoriro wakashata guys and hazvireve kuti kana uri artist rova mutoriro kuti unzi wakugona chipo chiri mauri iwewe hachisi chemutoriro. Drag ratambudza rapita English vana saka kunzi kuimba madhirama hausi mutoriro. Isi tatanga tiri kuchikoro kana rikari chinzi kuti rova mutoriro isi varikuchadza samutoriro taura grade 3 grade 4 tiri kuchikoro kati mbanje iva nechipo chako ende unozochipaza chipo ichocho nenyaya yedrag hauchaziva zvavakuita. That's a very bad mhuri yezimbabwe ndofunga tasvika kumagumo kwechirongwa chedu. Kune avo vanga vachida kuziva kuti mukova mapfupi vane maproductions avari kuita here kana kuti ukama hwavo navamarabha nenguva yavari kurwara ndinofunga mazvinzwira pamunhu wose futi tava tasvika kumagumo. Don't forget to subscribe on our 263 times YouTube channel so that you will be notified when we do some of these and other programs.